Munhu akagara mudare ega akamhangara ndiani? Ndimi makamhangara. Munhu wamakamhangarira haana kuuya. Nyaya ndei? Ndakambata nechikomba ndobata kusikuputika noshiya nazvo nomushure muchiya nazvo. Ndimi mukadzi wokupurana kukuurayai. Akasevwa patakaenda takawana kuna sekuru wacho uye vakatiti panapa hachasviki asitodavira makozi angu. Anga asingadavire makozi ndani? Iye mume wangu anga asingadavire foni yenyu? Foni yangu asitodavira, foni yasekuru wacho vari kuti asitondidavira. Saka kubva paya mapurisa akatora danho ripi? Mapurisa pana danho rakatora patakafunda kuti tabva kwamambo azombodzokere vakati kunobva anazombovera adzoka zvakare. Inonzi Albert Million. So hatingati haana kuuya kudara, haana kusevhewa. Handiti ngatichiti imimi ndimunogara kumasaidi ikoko, handitika mukange matowanira information yekuti mamunzwa kuti ari pano, handiti because tinorelaya neinformation kana kuti nenzira yamune muchifunga imimi kuti ndo nzira inoita kuti mubate. Takaenda kwasekuru vacho, makaenda nemupurisa wangu, handiti mukamuratidza kuti apa ka sekuru vachona imi havakuzive iye, vakaresponda sei? Vakati munhu haasi kusvika pamba pangu parizvino. But maipa information yekuti zvinhu zvake zvese zviri kwasekuru vake zvakazodini, ari ndizvo? Takazosvikapo sekuru vacho vakatipinza vakati zvinhu zvake panapa hapasina akazvibvisa zvese. Akune paakuloje but vakana kutibudira pachino kuti akulojera pamba ipi. Itai ma-investigations munopa one. Ma-investigations aina anotangira pamba pasekuru vacho ipa. Ndokuti tibatsirike. Asi iye zvino kugara kwamakaita muri kumba kune any problem here? Handiti ya. What we mostly looking for inyaya yeniki yekuti muve safe in terms yekuti munhu uya zvaakanga achida kutoita zviya haafi akazvidzokorora, but musungwa watinoda kuti asungwe neniki icriminal nyaya yake. Saka mapurisa havafanirwi kuitora dempi nyaya yacho, handiti chaita munyama kuti yapinda mambo vadii vapa. Mambo ndo vanoniki vangadai vaibva vatofona kumapurisa kwacho kuti munhu kana achinzi ane nyaya yakadai, inyaya inongonzi haina basa yekunzwikwa munhu achiti chiurayai, kana mati mukadzi wana urayai mozouya motora zvatakangotaurira. Imhosva yakakura iyoyo, handiti. Saka ngatitarisei ete range of kubva nhasi kusvika musi wa13 kuti tinenge matowanira information ipi. Then chikuru chatinenge takatarisa pamuri ndechekuti are you safe here? Peace order inopuwa kucourt, noti yedu kumagistrate court, but muchitotaudzana naye munhu anopuwa peace order aripo, handiti achitovapo. Saka imimi kana nyaya yenyu yezvino yakagara maripota kumapurisa ndiyo iyai yekutsiretenwa naye iya, then rimwe dambudziko ranga riri rekuti ngaabve pamba penyu, handiti iye zvino nezvaakaita izvozvi akaziva kuti zvazivikanwa hamumbo makamuona
akasvika pamba penyu futi handiti amufe makamuona akasvika pamba penyu hakuna amumuone pamba penyu zvandiri kutaurirai pano sabhuku wedu ari kupi muri kuzinzwa sabhuku zvandiri kutaura iye zvino security iripo paakangoziva kuti nyaya yanda ndichitaura yazikanwa auye pamba pavava muzvitarisi hambofa akadimburira ikoko munhu anenge atumwa kupara mhosva akaekita zvaatumwa ndiye musungwa handiti ndiye musungwa saka totarisa kubva nhasi kunosvika musi wa13 kuti tinenge tawana information ipi kubva kwamuri because ndimunotolidha kuti munhu iyeye agone kusungwa saka paya ndakati zvamati muna sekuru vake chienda nemupurisa wangu handiti saka toti musi wa13 yachona ndokunge matiita kuti timuwane timubate asi vana vari kuti mama havasi kutuudza kwavari kuratidza kuti vari kuziva vana mai vavo uyezve futi kune munin'ina wamai vavo vari kuchasana ndokwakatotiwa mahama mero nezvekusofa kuratidza kuti ikoko ndokuda kuenda munhu atiendese samoni kumunhu asiri munhu wati kusunga sabhuku it's not profession tsvagai kuti munhu uyu akaisa zvinhu zvake apa paari pane zvinhu zvake ipapo haabvepo ndopaanotambira aripo handi iye zvino taski yandiri kukupai ndeyekuteerera kuti munhu ari kunzi ari papi kusvika tadii tamubata ndonyaya yatoda kuti titaure ezvino apa toda kulidwa neinformation yekuti tibate munhu handi toda kulidwa neinformation yekuti tibate mukanzwa kuti zvinhu zvake zviri kuchakari kune mahama miru nechiichi chacho ichocho kuchakari ikoko anodii ashayikwe muchazoona atambarara kuti ezvino vari pakati tinomubata ezvino achiri kumhanya kutiza saka nditenderei kuisa rimwe dare pamberi pangu. Next court.